mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vane vana vane hurema. Tinopembererawo zvakare ugamba, hushingi, humare hunanamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuHopley uko kune mudzimai ane vana vatatu, Fadzai Mubayiwa nemakore 38. Vana vake vatatu, Gotwe anonzi Leslie ndiye ane hurema. Dambudziko riri pana Leslie vakazoriona mwana ambokura here kana kuti zvinhu zvavakaona vachingobva kusununguka mwana? Ndingangoti Leslie ndakamusungunuka zvakanaka. Dambudziko rake rakazotanga kuvepo ane 11 months. Ndopa akatanga kungogwina ndinaye kumba. Agwina kudaro ndikambomhanya naye palocal clinic. Vakati zvino tatora temperature yake iri right. Saka kana muchiti mwana anogwina, pamwe nguva idzodzo temperature yake yanga yakakwira, mubva tadzoka kumba. Mubva angopiwa parasite mubva tadzoka kumba. Mubva zvamboti mirei, mubva zvaramba zvichimbodzoka. Achingogwina. Leslie achingogwina. Ndodzokera futi kuchipatara. Vobva vati nekuti ipapo akanga asati hake akukambaira. Vakati maybe temperature yemwana inenge yakakwira paanenge achigwina kudaro. Ndadzoka naye kumba. Saka panguva yekuti Leslie achimirawo zvinoita vamwe vana, ndopandakaona kuti nguva yake inenge yakupfurikidza kuti panguva ina angadai akumira achingogwina. Ndopandakadzokera futi naye kuchipatara. Ndadzokera naye kuchipatara ndikanzi mwana wekugwina kwaari kuita ane dambudziko rekuti ndifunga paakazvarwa akanonoka kuwana oxygen kana kuti mune pamuviri pake kuda akaita makamboita stress ikamukanganisa. Saka mwana ada kuti paEEG. Ndingati ipapo anga kuma 2 years. Asi mari yaitaurwa paEEG handina kukwanisa kuiafford. Ndikuti haana kutoitwa EEG iyoyo. Ndikuti vaitoda kuona kuti chii chiri kukanganisa mwana. Haana kuitwa. Iye zvinezvi Leslie ane 7 years. Saka kubva ipapo kunozobva EEG makore ese matadza kuwana mari yekuti mwana akwanise kuita EEG iyoyo. Ndingangoti pakamboita makakatanwa nehama dzake, vamwe vakati kuda mwana kugwina kwaari kuita imbereko semwana mukomana, amene vechikuru vaingoti wembereko. Ndikatomboenda naye kumusha chinzi mwana kuda imbereko. Mubva zvamboti mirei tikafunga kuti pamwe zvadii zvapera. Vamwe vachiti mwana anorapwa nechibhoyi. Mubva zvamboti mirei. Mubva Leslie atomboda kuti fambei. Leslie akatomboda kusimuka. Mubva atombofamba. Afamba kudaro paakatitange kufamba mubva zvamudzokera futi. Asi pazvakazodzoka zvanga zvanyanya. Nekuti akabva achitadza kana kuti akatombosvika pakutotadza kugara. Ane 3 years ndakutombomuumbiridza. Aiti ndikamugarisa idol. Zvekuti kana kufamba asi kubva ipapo. Ndadzokera futi naye kuchipatara. Ndadzokera naye kuchipatara. Nyaya yekuramba ichingotaurika ndeyekuti vaiti mwana uyu ane CP kana kuti epilepsy. Asi chinoita kuti tinyatsoona kuti mwana uyu ane chakati hunge tawana matesti ake. Matesti iwawo handina kwanisa kuti ndiwane mari yekuti aitwe. Mari iyoyo yenzi imari yekuti aitwe EEG takanzi $80 kuparirenyatwa. Ndokwandakaenda takanzi $80. Saka chimwe chakanyanya kuti chinetse futi, baba vacho takaita makakatanwa nababa vacho vakati inini mwana wangu haana chirwere ichocho. Hameno iyoyo kuti pawakanga uine nhumbu yake kana kuti wakadii, samai ndimi munotoziva chiri kukonzeresa kuti mwana adaro. Saka izvozvo zvinhu zvakangoita kuti paite makakatanwa zvekuti kana baba vacho kana kuti vatsvagewo vanoitawo zvekungokiyakiya kuti vatsvage mari yacho havana kuita serious naye, vachingopomera kuti amai ndimi munoswera nemwana, pamwe hamuchatiudza kuti mwana akadonha. Ndopane nyaya ndokutanga kwakaita Leslie kurwara kwake svika pari zvino zvekuti iye zvine zvikuru kuti $80 iyo yawanikwa EEG ichiri kuda kuitwa ine pamwana.
EEG chinoda kutoitwa nekuti vari kuti tinyatsoisa mwana uyu pamushonga patreatment tinoda kutanga taona kuti chiri kukodzesa kuti agwine kudaro mupfungwa mubrain make chii. Saka EEG vakati irikutodiwa ende kwese kwandiri kutoenda kuchipatara ndinongoenda asi ndoyanguva nyaya imwe chete yekunzi akaitwa EEG here kana asina ngaaitwe modzoka nemaresults EEG iyoyo. Ataura kuti baba vaiti pamwe mwana akadonha munota kuti mwana akadonha iye zvinezvi vakutonyasoona kuti mwana atone urema huri paari ukama hwenyu navo nevehukama pane chakakanganisika icho chinoti inimika pane zvakatokanganisika nekuda kwekuti vanhu vakuona kuti mwana wekau ane urema. Ichokwadi pane chakatokanganisika zvekuti izvezvi Leslie kugara kaanogara asi haatauri ane 7 years haatauri makumbo ake kubva mumabvi umu matete zvekuti haakwanisi kana kumira makumbo ake aya rumwe ruoko urwu harushandi tangoti maoko ake ese haatoshandi nekuti chikafu ndinomupa zvese ndomuitira ndini. Tinoziva kuti munhu akati zvese ndini ndikukuitira vamwe vanobva vanokahadzika kuti zvii ungatsanangurisa amai kuti muona mwana ane 7 years asi ndichiri kuitira zvakati nezvakati nezvakati. Alright, Leslie ane 7 years ndinomupa chikafu ini ndinotopakura ndototanga ndamupaka inini nemaoko angu iye maoko ake haana simba agoni kubata kuti aende kutoilet haakwanisi kuenda ndinotomupfekedza mapamba ndinomugezesa ndomuita zizi chake kungogara kana tomboti pasvika zuva ndinotomusumudza ndomuendesa pamumvuri kuri kunaya ndinomusumudza ndomuisa mumba nekuti iye haana chaanokwanisa kuita chake kungogara chete kungomuka paanenge akarara ukarara omuka ongogara kuti afambe kana kudai haakwanisi kuti aite ndinotomubatsira ipapo. Munharaunda mamuri mamunogara akagashirika here Leslie? Ipapo panotinetsei nekuti ini ndinoloja ndinogona kutoenda pamba ndichitsvaga imba ndaitombogara kwaifyuzi ndakatobva ikoko kuzoya kuzogara kuno kuneda kwenyaya iyoyo yekuti anga asingachagamushiri pamba pandinenge ndasvika ida kugara taigona kungogara kana mwedzi miviri vasati vaziva kuti ndiri kondisheni yemwana. Saka ini samai ndakana kuti mwana aramba akagara ari mumba zviri kutowedzera kumukanganisa ndozvakazoita kuti ndibve ikoko ndichiuya kuno kwacho zvinotinetsei hazvo vashoma vanozvitambira asi vana vazhinji nguva zhinji mukamusiya vamwe vana vanogona kutoseka kana kutoshamisika sevana vakushaya kuti zvii zviri kuitika nokuti mwamusi akatombogwina aine mumwe munhu mukuru wanga inaye akatoridza mhere ini samai yacho ndandiri panze ndikatoshamisika kuti chii chaitika kubva ndatopinda ndikaona mwana adonha iye ashamisikawo nezvaaiita. Saka vanhu zvinonetsa kuti vanhu vazvitambire zvichireva kuti muri kuti imimi Leslie aigwina ari mwana mudiki nanhasi achiri kutogwina asi haana mushonga wakupiwa nekuda kwekuti EEG yaina kuitwa. Leslie ari kungogwina ende kugwina kwaLeslie anozviita everyday anozviita asi ona chiremba vakati zvaanoita izvi isusu kuti tinyatsomupa mushonga chaiwo watinoti uyu ndowemwana tinenge tatanga toona kuti chii chiri kukonzeresa kuti adaro. Pane paakambonzi nachiremba zvamati hamuna mari yeEEG takumbokunyorerai mushonga uyu mumupe. Mushonga iwo takamupa asi challenge yatosangana ndeyekuti ukapera kuti ndichizonoutenga futi mumafamasi avaabvumi nekuti hanzi mushonga uyu unenge weida mwana atotanga aitwa EEG nekuti kuti urambe uchidzokororwa mwana asina kuonekwa kuti EEG hazviiti. Saka ndoimwe challenge yakanyanyisa iri kumukanganisa nekuti iwo aiti mushonga uyu unokwanisa kuchikukondrola kana kuti azviite pano neapo asi iye anotozviita everyday. Tiri muchirongwa twice emadha ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera.
Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai vaLeslie nokuda kwehurema huri pana Leslie? Mazvitenyu matambudziko andiri kusangana nawo nekuda kwedambudziko raLeslie akati wandei, akawanda. Chekutanga dambudziko randiri kusangana naro nderekuti pekugarisana nevamwe chaipo kunotonetsa, nekuti vamwe vabereki vanoti mwana uyu, vamwe vari kuti hanzi mwana uyu akagwina, mati ake akangoenda pane vana vedu vakutobatira zvaanoita. Saka idambudziko rekuti ndega samai ndikatanga kuzvifunga ndinongoti saka ndogara pai pasina vamwe vanhu, ndogara papi ine upenyu hwangu hwekuti ndikabva pano ndonogara apa. Dambudziko rechipiri nderekuti izvezvi ndina Leslie kuti ndimusiye kana kumusiyira handina kumusiyira. Ini ndingati ndakaenda kukosi yeudzidzisi, ndiri munhu anodzidzisa. Kwandinodzidzisa ikoko ndichidzidzisa vamwe vana ndinobatikana ndikafunga kuti Leslie aizvo zvaari kumba asi ndiri kudzidzisa vamwe vana. Zvino zvinondibata nekuti iye hakwanisi kuenda kuchikoro kuti anosangana nevamwe vana, nekuti vamwe vana vari kuti vabereki vanoti mwana iye akangogwina akabuda furo rake rikaenda pavana vedu vakutozarawo chirwere chaainacho. Saka idambudziko rinondibata saamai kuti panenge patowanika kusarura. Saka semubereki zvinonyanya kundibata zvakanyanya. Kozoti rimwe dambudziko randosangana naro nderekuti vamwe vana vangu vanoenda kuchikoro kuti ndichivashandira samai vavo vane zvakawanda zvavari kutioneka samai vavo, nekuti ini ndaakunyanya nguva zhinji ndaakuipedzera kune uyu, nekuti ndikatarisa zvandingadai ndichizvishandirawo ndichishandirawo vamwe vana ava, asi nguva zhinji ndinenge ndinaye uyu Leslie asingagoni kuita zvese kudii. Ende chinonyanya kundibata izvezvi pamwoyo wangu unotosvika kana pakurwadza ndepekuti ndakamboti rimwe zuva ndaenda kuchikoro mba ndamusiya nasisi vacho ndichiti ndimboendewo nditsvage musikana anga ari form 4 aida kunyora zvese anengada kuti anyorewo kuti awanewo zvakakwana. Mba ndamusiya ndichiti ndiendewo kubasa. Ndakadzoka zvinzi agwina kudaro gumbo rakazvimba. Mba ndaenda naye kuchipatara kanzi akatyoka gumbo akaiswa plasta iyoyo yakukwanisa 3 weeks. Handina kuona kuti mwana akuvara. Leslie semunhu asingatauri aingochema, saka paichema indi aingofunga kuti igumbo rake riri kumurwadza. Saka rimwe zuva ndakatozonzwa ndinaye mumba ndikati muno mune chinhu chiri kunhuhwa muno. Ndopandakadai pagumbo pake izvi akanga atoita gumbo, aita ronda achekwa neplasta, mumba aita ronda, ndakatozorinzwa ari kunhuhwa. Saka semubereki izvo zvakasvika pakundibata kuti mwana wangu hatauri, dai aitaura angadai akandiudzawo kuti mai muchiona ndichichema kudai harisi gumbo ironda iri. Saka zvinhu zvinonyanya kundibata zvekuti chero izvezvi chero pese pandiri ndinogona kungofungira kuti mwana wangu da zvaari kuchema pamwe ari kuda kuti zvakati. Saka samai zvinhu zvinondibata. Zvekare rimwe dambudziko randosangana naro nderekuti Leslie haakwanisi kudya ega, haakwanisi kana kudii Leslie. Saka nguva zhinji ndinenge ndichingori naLeslie. Leslie haakwanisi kudya ega, haakwanisi kutaura kana kuzvibatsira, ndini zvese ndini ndinotomuitira. Saka nguva zhinji yangu inoperera paari, zvekuti semudzimai unenge uinawo madreams aunenge uinawo kuti dei ndadaiwo, asi zvese zvinodzoka pasi nekuda kwemwana. Nekuti kuti aende kuchikoro zvino ane 7 years, munhu anotarisira kunge angadai akuchikoro, asi hapana kuchikoro kwaanoenda, anenge akangogara. Asi dambudziko rinonyanya futi kundinetsa nderekuti kugara kwatinoita chaiko, vana vakadai vakugamushirwa kwacho kunonetsa. Anotogamushirwa neumwe ane dambudziko rakaita seraunaro, nekuti chandoziva dambudziko kana usina kuriona haumbooni serakakura. Kwatinogara chaiko panotooneka kusarudza, zvekuti chero vamwe vacho ava vanogona kutotukana kunzi mwana wenyu akaremara, asi sevana havana chavanoziva. But idambudziko rekuti pekugara chaipo, pekuti nditi gogo pano ndikudawo pekugara, vanoti uyai ndikanogara mangwana vachizoona kuti pane mwana ane dambudziko rakadai, vanobva vati tafunga kuti imba yedu pana sekuru vari kubva kwakati vari kuuya, saka dei madi masuduruka.
Imwe mangoziva kuti kudzingirwa kuti mwana wangu ane urema. Hapana kana sekuru ari kuebhozi nozona kwakutopinda futi umwe ari kuloja ipapo. Chokwadi. Hayiwo ndobva ndatongoziva kuti hai nhau yechi yemwana patakauya vanga vasati vazviziva. Saka dambudziko iro rakanyanya rekuti chero izvozvi kana kumusiya chero kuda kuti regai ndiendewo kana kuti kwaita zvakafanana chero kukanzi kwaita kana musangano chaiwo kuti umusiye haunawo kumusiyira ane 7 years kuti ndimubereke. Izvezvi pamwoyo pangu chaiye panotorwadza chifuva chine kubereka. Leslie ane 7 years ndakabvira kumubereka kubva ari mudiki. Chero izvezvi ndikada kuti ndiende mutauni kumuisa kumusana kumutakura kumuita sei. Saka pakubereka pakuti rwadzei nemuchi Leslie adi munhu ati kurei. Mataura nyaya yemadhaipasi. Kana musina madhaipasi zvinhu zvamunogara muchiwanirwa pane mumwe kutoti dzimangwa ndinoashaya nemadhaipasi acho. Leslie nguva zhinji ndinotomupfekedza manapwini kana matisheti aiwa nekuti manapwini achona izvezvi munhu ane 7 years haachakwanisi kuti apfeke napwini 1 sezvatinoziva kuti mwana anopfekedzwa napwini rimwe chete. Asi nguva diki diki akaita weti ratotota nekuti madhaipa ndinomawanawo pano neapo kana ndichinge ndawanawo kamari pano neapapo. Asi dambudziko guru futi nderekuti mvura yacho yekuti chiwachi dambudziko remvura. Ukamupfekedza zvawamupfekedza izvozvo zvichada kuwachwa. Dambudziko remvura zvekuti ndotoona kuti ndofunga kana peutano hwake chaiwo hazvizobude zvakanaka. Unopedzera kuti tumvura tushoma shoma utoti wakungowachisa tisheti iyo kana napwini iroro kamwe chete wakutonoyanika. Zvoti pamwe zvinogona kutozokonzeresa kuti mwana uya aite abatwe futi nechirwere iye aine rimwe dambudziko nakare. Vamwe vatinongotaura navo kana vaongodzi mwana ane dambudziko anonzi uyai naye kumaexercise nekukupi. Inini Leslie pane kwamunongoenda naye kumaexercises? Kutaura chokwadi Leslie kumaexercise ndaenda naye. Asi iye zvino handisi kutoenda nokuti inini wacho zamai vacho ndaatovawo murwere kuburikidza nepfungwa pamwoyo chaipo izvo zvekuti ndingosumudza kana chinhu chinorema. Saka dzimwe nguva zhinji handitoenda nekuti handina chekumutakurisa. Nekuti nguva zhinji kana ndatongofunga kuti Leslie ndafunga kubuda naye pano ndichienda apa kutobereka kumusana hapana pamwe pandingati ndakumutakura napo. Saka nguva zhinji yacho kumaexercise kwacho handitoenda nekuti ndinda kutoona kuti ndimutakure nyama dzangu hadzisi kunzwa zvakanaka. Ndokupedza ndatoregedza kuenda. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinoteerera pano pachirongwa Twice Madam. Pamatambudziko avataura muchikamu chapfuura vangabatsirika sei? Ndezvipi zvekuti zvikaitika mutoro wavainawo unoreruka? Ini dambudziko randina Leslie ndangachitarisirawo kuti Leslie akawana wheelchair dambudziko rinogona kundirerukirawo pakubereka uye ndinogona kuendawo naye kumaexercise nguva dzose ndisingaregedzi kuenda sezvandiri kutoita. Ini chishuwo changu samai vaLeslie nekuda kwedambudziko raLeslie ndanichishuwira kuti dei Leslie akakwanisa kuendawo kuchikoro nekuti zvikoro zvavo inini handikwanisi kuafodha kuti Leslie aende kuzvikoro zvavo nemari yandinenge ndichiwanawo uye nguva zhinji ndiye ndakagara. Saka kuti ndishandire kuti Leslie aende kuchikoro hazvisi kukwanisika. Saka chishuwo changu ndechekuti dei Leslie abatsirikawo nekuenda kuchikoro. Ndochishuwo changu chikuru zvekare ndanichishuwira kuti vanhu vakaita sana Leslie vaonawo pekugara
pavanogara varivo, pekuti havana kusarudzwa kwavanoitwa, zvekuti vanenge vachigarawo vakasungunuka. Nekuti dzimwe dzenguva Leslie hatauri, anochema, hauzozivi kuti mwana zvaari kuchema pane zvaasangana nazvo. Asi ndofunga kuti akasanganawo nevamwe vake vakadaro, ende vana vanogona kutonzwanana. Ipapo shuwa inini semudzidzisi ndinodzidzisawo vamwe vana, asi chishuwiro changu chikuru ndechekuti kudzidzisawo kwandiri kuita vamwe vana wangu adzidzawo, nekuti handizokwanisi kudzidzisawo mai vangu uri pamwe chete. Pfungwa dzinobva dzawanda dzaungana panzvimbo imwe chete. Zvekare chishuwiro changu chandinacho ndechekuti dai Leslie awanawo mapamba zvekuti apfeke, nekuti Leslie haakwanisi kuzvibatsira ega. Ndinomupfekedza matisheti, mvura kwatinogara kune dambudziko remvura, ende kuiwana kwacho dzimwe dzenguva ine yakatosviba, ndorimwe dambudziko guru tinosangana naro. Uye totosvika padambudziko rekutombonetsi kana chekudya chaicho, nekuti nguva zhinji ndakangogara ndakamutarisa Leslie, zvekuti ndikutoona kuti pamwe muutano hwake inhai kusadya chikafu chine utano hwakakwana, pekuti dzimwe dzenguva mwana anopedzisira angodzokera kana kuti akati porridge angodzokera kudya porridge, sadza achingodzokera chikafu. Asi mwana afanira kudya chikafu chine utano, afanira kudya balanced diet, chikafu chinovaka mwiri. Asi Leslie haasi kukwanisa kuzviafudha nenhau yekuti nguva zhinji kuti ndibude kunoshanda ndinenge ndakagara ndakamutarisa. Matanye munharaunda kuti haana kugamuchirika, imi unoenda kuchechi here kana muchienda akagamuchirika here Leslie? Inini kuchechi ndinoenda. Zvatinoita ndinoenda hangu naye, but kuchechi kwandinoenda naye anogona kunge ndinogona kunge ndakatomubata muchechi moya ndakagara naye kana uchibaba vacho. Asi ndega ndotongoona kuti kuchechi zvako munhu haazongotaure kuti mwana waindei mamubvisa pedyo neni, asi unotongoona kuti hapana kana anokwanisa kana kumuti yes kana kumuti chii. Munhu anongoti zvino anoti ndingonyenyeredza ndiende kwandiri kuenda. Saka semuchechi kuti munhu azonyatsoburitsawo kuti mwana wenyu mubvise apa, hazvizoite. Asi ndega ndinotoona kuti apa mwana wangu ari kugamuchirwa kana kuti haasi kugamuchirwa. Leslie ndiye gotwe, zvicheva kuti pamberi pake pane tuva kuru. Vanomubata sei, vakazvigamuchira sei kuti umwe wavo haatauri, haana chaanoita? Bekutanga zvakatombotinetsei, nekuti vamwe vakatombosvika pakubvunza pakuti vamwe vaizvarwa mumashure make mukugarisana vakufamba, vaizomubvunza kuti mama kosei mwana asiri kufamba. Mwana iye kana mati ndobva ndapinda kuti ari kurwara, zvinonzi kana achirwara mumadi kuendawo naye kupi kuchipatara. Ndoti ndichaenda vana kusvika ndazongotsvagawo nzira yekuti vana nditaurewo navo samai. Asi sevana zvinenge ndinoona kuti zvinenge zvinotovadyawo, nekuti ndoona kuti paakambokuvara apa ndikaenda naye kuchipatara. Ndakaita 2 weeks ndiri naye kuHarare Hospital, ivo vakanga vasara vega. Ndinoti sevana zvinhu zvakavadya mwoyo, nekuti mwacho akazosvika pakuti ndadzoka akati mama, asi Lesi chii mama, hapana here paizvi zvimwe zvekuti angaite kuti abatsirike mama, nekuti izvezvi mamusipo. Saka ndinoti sevana zvinogona kutovakanganisawo futi, nekuti pamwe pacho unoona kuti chero paya paanoti arwara unotoona kuti ndikamuka pamwe wacho anogona kutomuka ogarawo. Saka ndinoona kuti semwana anogona kutozovhiringikawo zvinenge zvitomudyawo mwoyo kuti mai vakadai vakadai. Kana muri pano musina kuenda kwamunomboticha, munomuka nguva imoitei? Kana ndiripo ndinomuka kuseni zvekuma5 ndichimukira kwatinochera mvura kunonzi kumatsime, tinotochera kumakuwa tinomukira kuti unowanawo mvura, nekuti ukanonoka kumuka unoshaya mvura. Leslie anenge aida kuwachirwa semunhu anototesa, nechita kuti ndikurumidze kuti awane nguva yekuzogeza uye nguva zhinji kuti ndiwane mvura yekuti ndishandise. Ndivakaona kuti ungati mimi ndakangomerwa muoko, asi ava vanondibatsira. Ndiye mai Apostle Marangi, toda kuvatenda zvikuru. Izvezvi pandiri kutogara ndo vakandipa pekugara kwenguva ino nemwana pachechi nekuda kwedambudziko rangu. Vatoona kuti umwe handisonyanya kugamuchirika, saka ndo vanhu vandoda kutenda zvikuru. Zita rangu ndodzi Stella Musha, tisangane zvakare zvinoiwa uya pachirongwa Twice eMadam.